Tora chiro chako. Tora chiro chako. Ndakucheruka maningi kuti mwana wame yangu yo. Enda kuitira back to sender in the name of Jesus. Preview. Mama maswera sei? Kwaswera sei uri kubvepi? Ndiri kubva kwa Maiguri. Iwewe ka. Mama, Maiguri vakauya nezuro mamusipo. Vakati ndiende ndizovabatsira basa. Saka ndatoenda kovabatsira basa. Unovabatsira basa ana anaoba. Mama, kuna anhu akawanda. Kuri kupegwa uko kuda kucherwa bhoho. Bhoho? Mugodhi. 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 Kwamaikuru maichiwa? Ndinoda kuenda kwana Mishi. Ndiri kuya manje manje. Torapo bhegi rangu mudhandu. Right. Bhoho anori ipo. Taingonochera wani mvura tese kutsime. Hakuda undisha. Ndodzoka manje manje. Alright. Bhoho rei. Akaita bhoho ndisina ini. Bhoho rei raanoita. Goti Maikuru. Bana nere bana. Yes. Makwana shaende bizvasi pakazara. Muna nero Merinda. Merinda bana nera. Yes. Asatoenda. Koriwe. Korianda. Bana. Jesu wewe unoziya yo. Jesu wewe unoziya maini. Ha? Musare nangu tora mazika musikazibe ino. Ndizesho chako. Tora chiro chako. Tora chiro chako. Ndakucheruka maningi kuti mwana wame yangu yo. Enda kuitira back to sender in the name of Jesus. You want to testing badze ndiri kuite. Che wakorera kuti ndira style panoba. Ndinotoridaidzira panapa ndinokuuraya ndiro zita iro riri. Wazvizwa? Wakorerwa ngeiyo kuti Maiguru woye mugodhi wemuda kucherawo munombochererwa ndiani? Ndaita zvokutaura wero kuti EGI Glow iri kuchere migodhi handizvo munharaunda mwedu muno very very cheap. Simbi dzawo idzi dzinotsvake mvura dzacho dzinobve Germany. Kana uri wako wanga waisako dzinopopa dzichipinde kobate mvura hadzimbozvioni zvese izvo wazvizwa? Ha? Chota wakorerwa ngeiyo ndibvunza. Chero masolar packages yawo anawo wazvizwa? Eni mapackages awo akanakise zvisikaiti akachipa ese. Wanyambode giza charo pamba anoisa magesi pakoti kaga pese kujeka nemwaro yekufamba kuti hamuchazofamba usiku wazvizwa? Fire in the name of Jesus. Fire. You want to testing badzi endaita. You want to testing badzi. You want to testing unaziva kushasa zvako zvako iwo.